Hi guys, welcome to Mfamba Nyore TV, where we bring you fresh gossip near Zirgupisa. Tom Jones achirova kamina matoke kupezira achikumbira Mwari kuti vauraye Mnangagwa, Panganai na Chiwenganzi vauraya nyika vari kushungudza vanhu. See full video. Mwari makumbira vauraye Mnangagwa na Chiwenga vauraya nyika. Chirega yo kakusiya pashoni gwava atenge magwava akari koko ari pasaidi pamugabe. Dai Mwari maitoyo zvine kuchimbidza, because mhuri yeZimbabwe yaungudza iri kuchema zuva nezuva. Dai varume ava vachingofa nguva iripo, Mnangagwa na Chiwenga. Kuchingorwara ikazve one day mungofa. Gwavha achingokuteera iwo, achikuteera sekuteera kwaanokuita nekuti taneta. Bhora renyu ramuri kutamba harina mweya. Makauraya vanhu pahondo yeminda, mukauraya vanhu pakukura hondi, mukauraya vanhu parirani. Munongouraya vanhu nepasina kukodzera. Vanhu ndevamwari. Mwari dematora Mnangagwa na Chiwenga, musasiya pashoni. Nekuti zvese nhamo yese yatiri kuona kuungudza. I'm sure guys must integra omega ekamunamata kacho kakaoma ndikama huambi murambe andizivi kuti munoti kudini ako. Please comment down below mutiudze kuti kamunamata kaka Tom Jones kari say. Thank you so much, don't forget to subscribe.